kubisa vanga hita zuva nezuva vana ma youth arikunza kita hota tazera kana 25 asata svika tozvisimbisa tiri magai zvitorasika mandara primary esekunda. Hello. Hey, ndeburize. Andre Boangwini. Nabo. Kunde ipi kwe ongochi sasa time dzedzi? Ongori serious here. Ukutaura nyaya nhumbere? Yesha, ndouya ndikutaura. Une nhumbere iwewe. Aiwa, handina nhumbe yandinayo ini. Saka wazviitire izvozvo zvawaiita izvozvo. Kudai mwana wevanhu afira muno waita sei? Ah, saka ngoshido ndirambe ndakanyarara. Munhu achitaura zvaanoda. Senga utero ni mwanu wake. Amaya, zvizirizo zvandataura pade wangu ignore. Wasiana nazo chete. Aiwa sha, ndiona mujaidza musikana wako ee. Anitanga shida uchita kapenga, manje ndashidira mafu. Haa, kumujaidza kupi kukukuku. Iwe seto ngo singa ziwe shamwari yako ee. Nita unge sina ukwana zimuze nguo. Sha iwe, ndato shitaura shukapura. Antukwansa usichinja. Plus kana chifungo tinchase ya nanewe, nga ato kangano wake. Arukupi zesh. Abu udabaya kumba kwao, angozi ya hati ntukudzoka. Hameno utaofa. Batu uona keyoga. Unoziyo ntudana na primu. Ndaka kuuza uka taisi pressure. Batu uona so wako itamanjo. Wakonzi risa zunu so kawanda manjo. Jabusha. So wako so kuti hee hee primu kudidi. So wako utaorezo. Nde so wako wega. Ia chatova. Ine nchisara. Manjo munu wako itraezo uzoka. Auna so kumziwa so kanaka. Asha. Usampe mbiri zinabasa. Toso tangira ipapo. Abo. Regandibike tozo tora late. Abo. Papa sina chingwe jirare kuti bude zvangondino noona chesa. Maswera sei mama. Ndaswera zvangu waswera sei. Kogweto ngori kumhanya mhanya. Kasi pane zvaitika. Pane zvaitika. Handizivi kuti muchazvitora sei asi ndozvatopo. Ndine mukomana wangu, ndine nhumbu yake, sikadototi mutiperekedzi. Yo. Asi mama gara makazvironga kani. Hapana chekumboronga apa. Ndinotorerwa murume ndiri kumba kwamai vangu. Imi muri kumba kwe murume wenyu wani. Ndisiyei ndiende. Yo we, baba wangu shumba we. Uye mundinzwire mashurai. Mira ndedza hanzvadzi yababa vako. Tete! Naimi tete! Uye mundinzwire mashurai. Ha, temu ya muri kutodedzera iyoyo dei mukutopfeka butsu. Inda kutosanhurongedza bhegi. Iwe kwane wanzwa. Ndigarire pasi apa. Kurumbidzo nzika mira, haudu kusekerea. Haa, manje ndikaona murume wangu atoro waka, mkundi chengeta inini ne mwana wangu. Montipa jese shantinoda. So unoda jese zvizvo mwana mdika keta sewe. Izvozvo zvinopiwa vakadzi ni varume vavo. Hapu tseke, unezera ni murumewe. Head, murumewe yiko andiru kunzwari kungotarwa muna. Ameno shurara ndrutarwa ni mwana yanjadzi enyui. Arukuta ane numbu, arukuta kwenda umurume wake. Numbu, kumurume. Iwe unezira nemurume here ukuda kunditaurira kuti wakutoziva murume. Iweka a chichi noshamisira chandisingaziye pamurume inini. Yewe. Makutoti zvamakubuda tumazamu nechoya. Makutozvona kunge munoziva varume. Ito tukomana tudiki tototwa manje. Tunozivei kwa pamukadzi. Achitadza nei kuziva mukadzi. Kasini handisi mukadzi. Haisinguva ya 19 gochanhembe kainoi. Vechidiki vavo ndovanoziva kuti mukadzi anobatwa sei. Matodedza murume wenyawo yakuzodzidziswawo. Musa, ndokuregedzera iwe mwana waisaka. Muchipedza undiregedzere ibve mandiregedza ndiende. Iwe Dorik, Dori, bata mwana wako iwanzwa. Iwe Primrose, ita hunhu wanzwa. Unozvona ipi zvaunoita izvozvo? Tigarire pasi, utore nyaya yako zvakanaka. Mama, zvamuri kuita izvika, mukopedza nguva. Tikangosvika murume wangu atorwa cheteka, tikunetsana. Handiwazviona aka Dorika. Zvandaikuudzai kuti muri kujaidza mwana. Iwe na Isaac, mukaita nao. Chero mukati ndakajaidzwa, chero mukati nonotsa ndikutoenda chete kumurume wangu nekuti ndine nhumbu. Kumbori neiko kwamuri kuda kuenda ikoko? Munoti zvamakufamba musina mabhurugwa, muchitambisa magaro zvenyu, muchiti hlapu-hlapu, makugona kutomisa imba. Magaro anomisa zvimwe, kwete imba. Enyu hachamiseka, ndosaka makasiwa makasara makamisa imba chete. Hehe, iyo yawaziva une 16 years. Paunozosvika 20 years unenge wamukoto wanzwa. Uchichinjaniswa musatanyoka. Ndinokupaza wanzwa kanzenza. Aiwa zvenaitete. Mukagweta makwikwi nemwana mudiki zvinoite here? Chigarai pasi titaure nemwana. Tinzwe zvaita sei? Iwe primu, ita hunhu. Mama, dei materera zvandataura tisina umboita zvese izvi. Ndati ndine nhumbu yaJabulani ndoperekedzwa kwavo. Ndazvinzwa zvawataura primu. Asi chigara pasi, tinyasoronga zvakanaka. Kuti pasazoite mhirizhonga. Chindipa nhamba dzaJabulani wacho, timufonere. Haa, nhamba hangu handikupei. Mungatofona nefoni yangu iyi. Iwe, tipe nhamba uko tikafonere kamurume kako. Uroda kuendere kana kuti hausikuda. Tinoda kugadzirisa zvinhu panapa.
Uyendi, wakutoti nyau za banapu. Hey, jaman, boyiri. Mazuita sigo nika mwana kaya uptown nika yege. Mazara maka stika, rafu jaman. Na urukona chi wangu, kanatazo garaga ama bibindi kumama. Ya, jaman, hauzi zive rezozo. Wauzo zitaura nasi. Tumade, dumasina, but ama wani, anu neta rafu. Intori pa mawani zuzi. Mawani futi naisha mwana. Munazo ngobudikira kapepa ega achitane pregazo ekita tovatato baya kufama so ekita totenga chi pregnant test ekita tovatadzokera pa deni kusvikawo pa deni chamwe takamirona kanyasha okari kutaura futi kuti kane nhumbu hawangu nezvivindi kufirita 2 makozo ka 1 aiwo kapinga iwo saka manje zvatofambisa sei 2 makozo ka 1 mwangu hauri pa 1 ya nyasha azotaura zvake kuti hana pregazo ikita tangomirira veda ava tinzwe kuti zvakamira sei but taipi dzedze ndodziziva ndane time ndinadzo dzedze chabudikira ipapa chiita zvokumama miraoni na but iyoyoka na iyo ife iyoyo because adzingurire mwana uya uyaka ama wambi but hapana gara wagadzirira primu ya meno jaman tozotangira ipapo chauya chauya zvizi nyowani panai jaman samuti mukupinda vana vese vari 2 aitari. But in the Mitch Riska life, which are you? Ah, fire, Masina, I know go eat it or got deeper. Blas, why get any in his Vega beer bugger? I is not the boy, and are in defeat to a gate. Oh, are you fit? Or deeper to a peace one is he give you? I in Nanga, Nika Vega beer bugger. Don't don't get past in a chandru eat or a gate. Sagas niggas also eat Tigaoga. Ah, do tangre papo. Nanda Kona, Mutamba new pain, you tama funny is Jago Jago. Ameno zvako rubatwa nemusebeni iyi handifitwe nekondo muwatwa tichapera hasha iyo yato imwe nyaya yaweketa zvakaitika oka totangira ipapo iyo tuudzeka kuti waita seneka mwana keke uptown keke wamirira ghetto here na shamari atapedza basa shamari atazongodai nekudai kudai haba zvaiendwa seku hasha this is history guys tuudze chokwada apa kuti uda kungotaura zvizvo kunyeba pese pese. Ya wangu ndakapedzi rakamwana ikako but kazotanga ngobuda musaga kachingoshama izi but rakukatika baye pamusha ndidika na ukaona futi oh ndozvati kutaura kaizvi dai wapedza masports ka dai kasina mbosasa yese yakanoda iyi na maya wangu tanatsopindura masports acho manyama but tanatsopedza basa sha but kazokutanga ngobuda musaga izi ndona katiye natsona kuti kakunakiro here but hazvazobuda ipapo hakuna zvakadaro nda hanzi chifuti sha ndakabaiza ndakafiritira mukati sha ndopakatanga kujamuka shamwara hanzi yewa kumana ugetu ndozviziva munopenga watu ndike kumama kamunge ndakaudzosa dzoke kana kuti asiyewa izi izvikangokanda ma message kachitrai kufona ndirikungozvignore ah kune german ndezveiko izvozvo one mwana ari kukumbira regero one. Kunyaya kuri papi? Sha, iwo akakudza kuti ndakakumbira regerwa nobva regerwa ndiani. Handitsomodana kuzvinzwa zvemwana uya ngaambomira. Anzofamba itira kuti vakomana vegeto vakapusa ndiwo mama. Ah, jamani ka, ndimada toganza zvenyu apa. Torai mwana ari kukuchemera iyo. Vashoma vasikana ava vanouya chiita masori. Vashoma zvimwe zvisingatomboiti. Nani jamani hangu ndakufana nemi jamani. Kuti makadaiso kaprimu kakati soro vo wajikira. Haini maya. Hey, speak of the devil, shama. Boiri. Abo. Bozo yeziri. Emfane, katoka chifoo. Kuchingo funza kuti boere, ukudei. Atuna kusunga chamba chango chide. Ama yangu mwongo, kungoda ukusimbisa ijiti. Bo, jakwana. Asaka bo. Ngomarizo. Emfane, chiku. Kupane nyaya ndi na yuka mwongo. Nyaya yu. Zwa manji manjika, ndakunota nzozi nyamudi na yuzi kudaro. Saka manjika so nyingo mjaita zi. Izo ze kunyengwa kwa gandhi nenda zuzu. Kundi nchamurore. Saka zototi kana izo zizu mkatunza oti animfisa isika na pressure. Ayo mpane, nyakweri papi kwa bu. Zine ine ni zozo kuti ye mfisi ye chichi. Ndo sikora nchifuza munda kupenge. Zine pa mare rezo. Kuta ungo zizi yao mkumonga, antaka ungo flex ye, kufambisa time. Bo. Saka zvekutoti kana akatororwa neuyu wedu anodya zvisa isikana pressure mune inazvo. Kana ari mupara jamunga atombomira. Handitombode kana kumuona anondizadzira hanzvadzi yangu musvepeni. Anozviwanza mufana iyoyo. Angatoita ake sister yekuroma zviri nani. Saka zvekubhodhwa wakamana basa nazvo hamungodi zviri uviri chete. Izvozvo handipindire. Kuti ndingobva kuti hanzvadzi dzevamwana. Handingoda kuzviziya chete.
Alright. Tumbodi masvika masvikira maite imo maona anzodzi nyakavhariro. Munoita sei? Anjadzi yangu. Patempangu. Apa feje bichepuka andouraya munhu. Ndocheka munhu kuita 444 mapieces mfano wangu because akundi size koko. Kunongedzera minus scene chaku chaku. Ah, but bafia ninga size kujaira vanhu koko. Ah, kana munachita zvokubautaka. Ngano bautira kuti ndikwake. Kure zvokudyira anjadzi yangu patempangu akunda zvakadaro. Ah, pamane ngazina basic, anenge achitokushita kana mundaining zvoneedza kuvharira pakadaro. Iye, anopiwa business team rakwaizi ya. Kauti ameno zvekuma lodge lodge kana zvanetsaka, wanokuita bush sex kwaizi ya. Hapana apa because ya yo kusaiza gosto rangu kekoko. Ah, but unoona chika. Wakutoni pa hasha manje ndakutozvigaya. Ah, maya blazman, masmos moya, hapana kana chikumbitira hasha apa kungobvunzawo. Uona chi? Munyende kamusvikira ka. Gatuna matoti ndo fenda ni haja ndo zomuka after 4 hours. Bozi ndika za fenda ka. Haa ndo muraya. Ndika za muraya bana mumu na no muraya. Yeah, zaka ndo namata mfendi. Eh? Eh? What did you? Haa bana ndo kutongo tangu tutongo namata watu mfendi boza. Mono uraya mwenu mga fira mjiri mkumu wangu. Eh, ah, kwa muna ano pampano wangu. Chii, patempangu. Eh, eh, angambo mira. Iwe, nda kutona rufu mazo wangu wa seguru ropa rato zara. Ah, yes. Mfana weka. Chiko ngumongu. Kane pani ya orkita karawandu uza mfana wangu. Because ya andika so shibata ndega ka. Ma 4,000 chacheo. Ah, maya ngumongu. Andi zinguri nyayeri. Kungu fambisa o time. Ya bo. Timuzi. Ando fani guru wapa ndika muza. Ya pata pana. Pano so ziva ka. Ah, zuningi zwa tui ndo kutarabuza. Muno ndo andisiri kusiya zvangu ndikakusiya mudoto wewe uchingoenda ah kuna zvakadaro kana azoziya ah tozotangira ipapo ndoita plan kongomongo ndiri mumvunzo kafuti ah iyo mfanewo wautondikanganisa masetsa angu panapa ziya zvokuruwa chamba chako kanyarare pa ndakuzokubaisa badeni manje. I will do anything for you, Chesa. Usandi daru. Anything, here, baby. Yes, anything. By anything, ipapo. Chimbo tangira pe kusiyana nini wanzo. Hupo watu tita namba zangu siyana nini, sandi phone ili futi. Yeah, jamani ka, mninge mapeza basa so shua. Because makawana kachuku phone ili soka, yeah, kani kachitoda chingwe kana round next time. Shuto kuremera kakuti believe ndafambira nyaya. Ah, unuruwadziwa wangu. Ah, bana kuruwadziwa pasha, but mafese nyaya jamani ka, haze vana unopeza masports haya. Ah, jamani gare nyima kadaro, kutasea niweka unufambo itendura ghetto reza juza wangu nukuna bonde, unukona hili bonde. Ah, sha, zunombo uzu wabani hili zuzu. Kana uchungo guna ufambira nyaya zaku ka, tunongo uza na tuweka, hii talenti shamwari. Leo waruwa ni mshwe bini, nunyanyo ganza siri. Dai wawo, jamani desu kwenyezo. Kero ndakafane mshwe bini zunibasa reinimi. Sha, zunenge jiraza utunduku guta ni bonde. Saiti ya asha wangu, jika relax. Wakarambo chineza ka, ndakusu kuzinga wa muno. Wakarambo chita tuzungu tuoru kuita etu. Yeah, uzanyepe zero kupuza yu. Tura kama wana akasha uka itisa. Neo man. Hai, jika relax wangu. Akasati kati. Kaja nanzo kumbira regeriru ka. Kaja nanzo faza mtashi. Udei. Sorry ndian. Sorry, nyumaka simbere mama. Alright, kwa kanaka zvako. Iwo inda panzwa. Ah, jaman, kundiopo wa mtu na nae makadzika madzika maudaiso. Wangu, ndi momzi ya primu gaya. Nanchi juziva cheto tumwaneo ya cheta suku mama. Kuyo momzi wajono kupinzika kwa kanake ilo. Zininge nyeze, zinumbu, zeze, zataka chimboto wa rapepa ya jaman. Ah, naisa wira. Skapo waru kufuni rauda tutese iyo. Ah, meno, anzi nduwe mangwana. Anzi panezo atudoga zirisa, chaguti chaguti. Saka rata murufunga kutasi hapa, muda utofunga utubaye koko ira. Ya, hapana hapa jamani, tutungu baya. Bada hapana hapa ningambu baya ndiga. Tutungu baya kana tesi, wegeta. Ah, boja abu, ando kasta. Bozo kenda wege koko, unasukura wakutawala sirishwe koko. Shagana kama nangu, munashuka kuno makuseni. Kuya kupi, iye ndi arukufandra kuye reka no tindi ndi kufandra kuente iku. Iwe mwano Isaac, ukwane wajua. Unofuizo timba maumbu anditi. Naiteti. Kwe mimi murukuru weiku, muku ntidipa mbapana, pasipanisha mudo ntishandisa. Ndoku shandisa icha unu shandisika iwewe, usarasa muskwe wanzwa. Teteka, makuzo ntibo wa manji, mchante kwe za bipi yangu mkantisho zisa numbu yangu tika rumana.
ikabva nhumbu yangu ka muchandipa imwe. Uneshuwa kutunga taure ninu nchidaro iwewe. Zera rako. Iro riri. Uneshuwa iwe. Nai Primrose mwanangu. Wadi wambo dzikama. Watore ni wanu wakuru shakanaka priest. Chimbo gara pasi. Hawono tuku kanganisa ire. Ini nandisikuwa napanda kanganisa. Ndashika muno mshakanaka. Ndika kuze inyaya yangu. Ndika timundiperekeze mimi makure besanya ya natitive ni vava. Ise shitato nono kamurimu wangu atoru. Saka chimbondo zoti baba vako. Pavano zoko vajoni. Vachiku shikira usipo. Ndinova uzanchiti kudi. Unadandura were na emwa nangu. Mama, iyo ya tui mwenyaya. Pavano ya ipapu tuso tangire ipapu. Inini zepana pandichada. Baba vangu moye. Kusaziva kufashu. Ito tumagaro tukwa kukazika kubude toto tundotu nukufurira ye. Unoshika ukanoshunguru ze koko. Wakasara wa msoro chete. Wakatanga kuti pesu pesu wakutuka kumba. Mama, mkwanti perekeze ere kana kuti. Primrose mwanangu. Chimira kunze kutange kwa chena, iye jabu wacho oso uya. And then, tozo nzote chishuru kuitika first, then tozo kuperekeza. Saka mkuti ntuku nye pere nini? Mkuti antisiku ziyasha ntuku taura. Mnuti antizema senze numbu pere nini? Yowe, antisenda mbona mashura kadai. Ha, I surrender. Ah, ndaisa maoko mudenga. Mwana wa ndrazi yangu, wakandisa mafumo pasi. Saka chabumira anaka, apasi sinachikuneza. Nai primu wanangu, shauri kuita izi, nyeka zubuda nepamwe, uchasufambisa sei, nima taoro oru kuita neni na tete wakwa. Mama, iyo ya tui mge nyaya, vanu vanu ofa wani, shinike shangu itika tusu tangire ipapu. Primrose, antesho nda taoro wa shinzwa, chibuda mnumu, go to your room, we'll sort this mess out tomorrow. Because karambo shita shauri kuita esho shoka, ndisha sokurova ndiri ini manji. Ndika ngofa chete, imusha yenu. Paquete.